Pane developments achangopindira atiri kuona kuti vakomana Zanu patrols vanouya vachisvotesa vanouya in a way yekuaccepta in disguise kuti vakomana ava they are involved in rigging elections. Panapa pane nhau inobuda it is still to be verified, but ona kuti electoral company inonzi Reform CC inozikanwa kuti inoprinta ballot papers panobuda nhau dzinobuda dzichinzi inowina tender yekuprinta Zambian ballot papers. Saka meda mashuka muda nyongo panapa navakomana vanobva subscribe like or turn the bell icon. Vanoposta this picture ramuri kuona iro ranzi Electoral Commission of Zambia. Panapa vonyora vachiti saka muchaita sei now that Reform CC won tender to print Zambia ballot papers, muchaita sei? You attacked Comrade Wiknojivayo for Namibia ballot papers tender with the Reform. Will you attack him again for Zambia ballots? Mashuka vanobuda chibvunziwa panapa inauya pinda mudariro yavari kuti zvatiri kuona kuti nyika yeZambia yapiwa yapa the tender kune vakomana veReform CC kuti vaprintere maballot papers avo. Toona kuti panapa vari kuvachivabvunza zvinzi zvamukambotsuma Wiknojivayo muchiti vakariga maelections dzenyika yeZimbabwe pane company linked naWiknojivayo yeReform CC. Are you going kuzotreka again hwakaenda ichilema kana achinge azoita election victory kana achinge azowina? Moti maelections aya haana kumahwina, kana kuti achinge aluza moti maelections aya akamahwina semapurisa akaluziwa. Mashoko ari kubuda patiri kuona kuti vakomana ava they accept kuti vakomana naWiknojivayo they are involved in election rigging necompany yavo yeReform CC. We are not sure kuti company yeReform CC iri involved mumadeals kana kuti deal rinenge razongovawo pane vakomana vakaisiwa allegations ecorruption kana kuti ekuringa maelections. Ngotidza mafungiro enyu pamusoro penhau iyi tichiona kuti Reform CC inowina tender yekuprinta maballot papers emuZambia. Tudze mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.